Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kwanga kuri sei kumabasa kana kuti mutori pabasa, you can tell us in the comment section. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regezoiti vatapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zita rangu ndinoitwawo Tendai, not his real name. Ndiri murume uyo ane makore 42 years ekuberekwa. Mukomana pari zvino ndiri kugarawo muno munyika yeSouth Africa, nyika yevatorwa. Ndiri munhu uya wekuti ndakatongokurirawo mumhuri munoitwawo zvekunamata. We are Christians and we are Pentecostal Christians. Handidi hangu kuti ndige ndichitaura zita rechurch, but the church that I grew up in, Reshua Church iyoyo yakandichengetedza nekuda kwemutemo wayo wainayo, because of the doctrine. So ndakabva ndakarorawo mukadzi wangu uyo ainge akakurirawo in the same Pentecostal church but going to another assembly. But lately, me and my wife, we feel as if we are living in a nightmare. Chava kutinetsa ndechekuti takambozamawo kuti tinge tichizvinamatira. For years we have been praying about it. Zvino takati taona kuti tiri tega nyaya dzacho tainge tisingadzikoni, ndokubva tazoudzawo mashamwari edu kuti vange vachizopota vachitinamatira kuzonosvika nyaya yedu ichizononzwikwa nevakuru, ndokubva tatotanga kutonamatirwa. But still things did not change. Nyaya iripo ndeyekuti mudzimai wangu iye ari kunzi number 1 akaitwa mukadzi wechikwambo, like ndiye murume wacho, the main husband. But zvinoita sekunge mudzimai wangu akatoparikwa kumweya yakasiyana-siyana, mweya yevafi, kunoti mweya wengozi iwoyo, then nemweya yezvikwambo. Zvinonzi mudzinza rekwavo mune zvikwambo zvinotosvika kuma10. Saka mudzimai wangu iye akabva azoitawo munyama wekuti vabereki vake vakashaika apo paainge achiri mwana mudiki. Saka akazongokura achingorerwawo nehama. Saka zvinoratidza kuti pane akazomuganyira, akabva azoita kuti zvikwambo zvimwe zvinge zvichizouya paari zvichimuita mukadzi. Ende kunyange pandakatanga kudanana naye achiri musikana wangu, ndakatoona kutoti there was something that was happening to him, because munhu uya wekuti haana basa nezvakawanda, especially panyaya idzi dzebonde nei zvakakonzeresa kuti throughout our relationship tichiri mukomana nemusikana tisamboitawo shungu dzekuti tinge tichirara tose. Inini nemudzimai wangu takasangana about 7 years ago, ndokubva tambogara kuZim. Then after that ndopatakabva tazoya zvedu kuno kuSouth Africa. But when we were married to each other, ndopatakabva ndazoona kuti mudzimai wangu ritori dambudziko rekutoti munhu uya ane low libido, in which afarire bonde zvekuti kana ukasatomutanga iwewe munokwanisa kutochovha, kutosvika pakutokanganwa, kutoita sekunge mava kutongogara muri hanzvadzi nehanzvadzi. Pane pamwe apo pandakamboti munhu uyu ndoda kuti ndinge ndichimbomusiya ndimboonawo kuti haafungiwo here kuti iye mukadzi wemunhu. There are some marital duties that she has to perform. Mukomana takachovha for nearly about 3 months. Ndipo apo pandakazomubvunza, ndakati ndamubvunza akatovhundukawo kuti iwe kuti tova ne3 months tisina kumborara tose, kubva nhasi tichaita tikanakidzwa. Usiku hwacho ihwohwo mind you tapedza nguva yakareba kudaro tisina kumbogara takasangana pabonde. But still mukomanashi kuzonoita kudai takangoita kamwe chete, taita kamwe chete kudaro ndokubva atoti iye aneta. Mukadzi wangu munhu wekuti zvinhu zvose izvo zvinoitika kwaari zvinobva zvinomuluzisa self confidence, ane low self esteem. Haana kana shamwari, anongoswera zvake akazvivharira mumba make. Ende kunyange tikati she must go on some vacations nevamwe vakadzi vekuchurch, anenge asingadi. Kunamata zvake anonamata. Nekufamba kwenguva manje pandakaona kuti the more that we pray, the worse that it is becoming. One day takati takagara pasi, ndo paakabva azotanga kundiudza kuti paainge achiri mwana mudiki pane pamwe pavakamboenda kuholiday, then iye hanzi akabva achizotorwa nagogo vake, akabva azonzi aifanira kuti ange achizorara nagogo vake, but akangoita zvokungosarudzwa muvazvikuru. Saka iye she thought kuti maybe it was because gogo vake vainge vasingamufarire, but anoti usiku hwacho ihwohwo
mumba macho mavainge vavete nagogo vake. Hanzi makaita sekunge makapinda munhu ainge ari murume. Munhu uyu hanzi akabva achizotanga kumwaya mishonga, then akati apedza kudaro ndokubva azobuda. Saka mudzimai wangu anoti ndopa zvakatangira ipapo. Iye anoti paainge achiri mwana mudiki aingofungidzirawo kuti zvimwe kuda ainge ari wet dreams, kurota kwaainge achiita achisangana nevanhurume vakasiyana-siyana pabonde, but things only got worse. Anototi kunyangwe apo pandakamuroora akatorota umwe murume uyu anzi akauya kwaari achita sekunge ihama yake, akabva ati ko iwe ko ingawani zvatainge takawirirana paukama kuti vainge vasingafaniri kuti vange vachizokuroodza. Hauzvizivi here kuti iwewe kune kwaunofanira kuti unge uchizoenda kunoroorwa? Akati achibvunza, hanzi mudhara uya akabva angodzungudza musoro wake ndokubva atofamba achienda achiti, matiparira zvamaita izvi, matiparira zvino mweya wengozi wacho kana kuri kunzi mukazosimuka muchazvigona here? Matiparira. Hanzi mudhara uya ndokubva aramba achingofamba achienda achingodzungudza musoro kudaro. Saka ndakamubvunza kuti why didn't you tell me zvose izvi ndisati ndakuroora? Iye mukadzi wangu anoti she was scared kuti dai akandikudza maybe I was going to dump her, because already ainge achitozviziva kuti kuassembly kwavo ikoko kwainge kuine zvekare umwe musikana who was a potential wandainge ndakatarisira kuti kana uyo andiramba, uyo akazova mukadzi wangu, ndobva ndachizotora zvangu iye. Saka akati I felt pressurized to get married to you. Anototi mazuva acho iwawo patakatanga kudanana she will get a lot of spiritual attacks, but akaramba akangoshingirira. So for the first time in our lives mukomanashi takaendawo tikabva tanotenga bute. I know that vamwe vanhu vachandijaja vachati we are not true Christians, but tatambudzika hama dzangu we kuzonosvika tichizonotenga bute tichizviita zvinhu izvi in secret. Dzimwe nguva anototi kana akarara akaisa bute iroro kusikarudzi kwake zvinoita sekunge nani, but kana akazongoramba achirara akapfeka bute riya then zvikwambo zvacho zvinobva zvazongouya zvichirara naye. Ndaimbofungidzira kuti vanhu vanotaura vanonyepa, but patori neumwe musi uyo wandakamuka ndakatomuka ndikatoona kutoti ainge atori busy achitoita sekunge pamusoro pake painge paine murume ainge aripo. Ainge akatoita zvekutobatirira maoko ake ari mumhepo achitoratidza kutoti ari kutoita bonde chaizvo. Ndakatora foni yangu ndichida kuti ndige ndichimutora video. Chakandityisa chakandinetsa ndechekuti foni yangu yakabva yafa. Apa foni iyoyo yainge ichiri nyowani, imwe A12 yangu yandainge ndichishandisa ndakangofera kungonobatidza kamera kudai, then foni yakabva yadzima. Ndikati zvimwe kuda maybe kuzonozama kuirestata kudai, wanikwe foni yainge yoramba kurestata. Mudzimai ndakamumutsa ipapo ndikamuudza zvese izvo zvandainge ndaona achiita. Akabva angondiudza kuti iye ainge arota ndichiita bonde naye zvainge zvichimunakidza fani, ndokusaka akazotanga kutamba kudaro achiita sekunge ari kutambirira murume ari kuhope ikoko. Ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndazama kuti ndinge ndichitora video so that ndinge ndichimurakidza zvaanoita kana ari kuhope, but foni yangu ndokubva yazofa. Foni iyi takaenda nayo kumaIndia akasiyana-siyana. Nanhasi uno tichiri nayo foni iyi. Iyo inongonzi yakafa software. Foni iyi takazosvika pakusiyana nayo tava kutoona kutoti katova kachikwambu kedu ako katakazvitsvakira, nekuti tinongoigadzirisa. Mushure mekunge taigadzirisa then obva wazonzwa muIndia uya achiti iri kuramba. Ende munovaziva kuti maIndia ivo pachavo havatomborina kana refund. So ndiyo nyaya yacho iyo yandiinayo mukomanashi. Hatizivewo kuti tingabatsirikana sei, because we do come from strong Pentecostal backgrounds. Munongotiziva kuti hatitotendedzwi kuti tinge tichitoita izvozvo zvatiri kuita zvekushandisa bute, but it has been a long time mukoma. Mudzimai wangu akasvika pakutsanya day and night achingorarama nemvura. Aingorarama nemvura chete for a long time, kuzonosvika ndamuudza mukadzi kuti izvi zvava kuita wava kutozvipanisha. She was saying kuti that was the only way to defeat my spiritual husbands acho, but things did not stop. Saka handisivewo kuti
tingabatsirikanawo sei. Tanamata taedza, but nothing is changing. Chinondirwadza zvekare ndechekuti ndakambozama kuti ndinge ndichimbogara pasi nanatezvara vangu as in vamwe vanatsano vatiinavo muno muSouth Africa. Ndakaenda ndikanogara navo pasi ndikataura navo ndikavaudza zvimwe zvezvinhu zvatinosangana nazvo. Ivo vakabva vati they do not believe in that rubbish. Vakati those are demonic spirits. Munhu kana afa anenge afa, hakuna munhu anonzi anofa obva adzoka. So they do not believe in those type of demonic spirits. All that we have to do is to pray, to look unto Jesus Christ, so that tisazongoramba tichisangana nema spiritual attacks. Saka handizivi, ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kubvawo kune mamwe makristu akaita seni, uye zvekare neavo vanoziva chivanhu chedu. I never thought kuti I'll ever come on such a platform ndichibvunza mubvunzo iwoyo kubva kune vanhu vanoita zvechivanhu, because I used to despise it a lot, but now I am confused. Handizivi kuti ndoita sei. Zvinhu izvi hazvisi kunzi zviri kungoti affecta mubedroom chete. Dzimwe nguva mukomanashi mari inokwanisa kungodisappear. Inini ndiri munhu wekuti ndinongobata mari semunhu anongoraramawo nekungwavha. Ndine zvimabusinesses zvangu zvakasiyana-siyana, uye zvekare tinoitawo zvekutengesa mafruit and veg. Saka pane umwe musi uyo wandakabva kunotengesa mafruit and veg iri weekend. So ndainge ndiine mari yangu yandaiva nayo, iyo yainge iri mumotikari. Mari iyi ndakaisiya iri mumotikari kudaro, but pandakazodzokera mumotikari ndokubva ndazoishaya mari iya. So ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari maid ainge atora mari iyoyo, but I did not want to judge her or to point a finger at her. Ndikati ndichamutaimira, kana kuri kunzi ndiye anopota achindibira mari ndichamutaimira. Then there was this other day zvekare ndakabva ndazongotora 100 rand. I took it out of my wallet ndokubva ndazongoisiya iri mumotikari. Ndakabva ndazotaura namaid ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achienda kunonditsvairira mumotikari, because ndainge ndiri parun ndichida kubuda. So akaenda kuya mukoma ndokubva aita zvaakaita. Then later on ndakadzokera kumotikari, zveshuwa ndakatoiona 100 rand iya yainge irimo. Haana kana kumbogara akatora mari iyoyo. Saka mari iyi ndakaisiya ndokubva ndabuda ndichienda zvangu kubhora. Ndakati ndasvika kubhora kuya ndiri busy ndichitotora mashooters angu nei. Pandakanodai ndikabva ndaona kuti 100 rand iya yandainge ndakaisa padhuze nechigear lever, mari iyoyo yainge yatongonyangarika kushaya kuziva kuti mari iyoyo yakaenda kupi. I told one of my friends uyo watinoita session naye kubhora ikoko about this. Akangoti ndo zvinoita zvikwambo. Saka iye munhu anoita sekunge anoziva nezvechivanhu, but at that time ndakangozviudza kuti I don't believe mune zvinhu zvakadaro, but here I am right now. Ndiri kutongotsvakawo help kubva kune vedare renyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndikudawo kuti avo vanonamata vandibatsirewo, uye zvekare neavo vanoita zvechivanhu vandibatsire zvekare, because I need advice kuti pakadai so ndoita sei. Hanzi mukadzi wangu iye akaparikwa kuma spiritual husband. You won't find peace kuti apa uri mukadzi wengozi. Ngozi yacho ndinotodeclare kuti uyu mukadzi wangu, I am the main husband. Then kunozoitawo zvikwambo zvemudzinza, which means kuti vanhu pavakaona kuti mudzinza mune mweya wengozi, vanhu vakabva vaenda vakabva vazonotora zvikwambo zvavo in secret ndokubva vazvigadzika pamwanasikana uyu pana amai guru ava. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma, tinge tichivabatsira mucomment section. Uye zvekare kana muriko avo vanoti vanobatsira, vaya vanoti vanobatsirawo pachena, uyai zveka munge muchitiudza. Munongotiudza it's either munoisawo an audio ndobva ndazongoibatanidza ndobva ndazoiposta panapa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So pamba patinogara pane umwe mukadzi uyo akabva mukurambwa nemurume wake. Ndini ndakazvikonzeresa kuti ange achizorambana nemurume wake.
So tigerewo pacomplex apa patinogara, we were the only ones avo vanobva kuZim, the rest ndeve munomu muSouth Africa. Saka ndaitarisira kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizova mafriends. Ndakangoboyekana nekumuona achiwirirana stereki nevamwe vakadzi vemuno muSouth Africa. Ndikabva ndazviudza kuti saka munhu uyu iye anoda kutozviona sekunge munhu wemuno. Apa ivo vacho vanhu vemuno vanoita sekunge vane rusaro raganda vasingatifarire. Ndikabva ndati manje ndoda kumukaurisa. Zvino nerimwe zuva mukoma ndakatogara zvangu panze ndokubva ndaona achiburitsa rimwe refuse bag rake. Ndakangotarisa paya ndikabva ndaona kuti aiva zvekare nezvimwe zvimatende izvo zvaainge achiisa murefuse bag muya. So later on ndopandakabva ndachizoenda ndikabva ndazongonobvendenyura. Ndainge ndisati ndatombova neidea kuti what exactly was I looking for. Saka ndakabva ndazoona kuti maiva nechimwe chibum shot chainge chirimo uye zvekare nezvimwe zvipfeko zvake zvekudhara. Ndikabva ndazozvitora zvinhu zvezve, ndakangozvitora ndokubva ndadzoka nazvo ndikazviisa mukaplastic. Zvakaita nguva refu zvigere muwardrobe mangu ndakangozvihwandisa. Apa murume wangu munhu wekuti haana nguva iyoyo yekuswera achitsvaka whatever that you will be looking for. Anongoti nditsvakirewo chakati. Saka he knew kuti he will never get to find out. So mukomana she ndakabva ndachizongotanga kungotaurawo nemamwe mafriends angu anogara kulocation kuzonosvika ndichizonotsvakirwa umwe muprofita wenguo tsvuku. Ndakaenda kwavari madzibaba vaya ndikabva ndavapa zvipfeko zviya. Ndakabva ndazovanyepera kuti mukadzi uyu ainge achidanana nemurume wangu. Vakabva vanditi ndainge ndichida kuti anga achiita sei. Ndikabva ndati kana zvichiita muurayei munhu waMwari. But ivo vakabva vati havagoni kuti vange vachiitira munhu chiga cherufu. Chavaikwanisa kuita ndechekuti ange achingosimuka munzvimbo iyo yaainge ari. Ndakabva ndati zvakanakai madzibaba, izvozvo zvinoita ngaabve munhu uyu kana kutorohwa nenhamo zvekuti anosvika pakudzokera kuZim. Ende kana kangokurosa bhodha achidzokera kuZim handidi zvekare kumuona muno. Vakati aiwa hapana kana problem madzimai. So vakabva vazondigadzirira minamato yavakandigadzirira ndokubva tazopisa bumshot riya nezvipfeko zvake zvemukati. Ndakabva ndazodzoka nawo madota aya. So ndakati ndamakuya madota aya. Ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichinoma mwaya padhoo rake, but ndaisafanira kuti ndinge ndichizomwaya akawanda pashoma. Ndozvavakandiudza kuzonosvika ndichizonopedza kumamwaya madota aya. Ndapedza kudaro ndopandakabva ndazotaura kuti ndainge ndichida kuti anga achidzokera kuZim. Ndizvo zvakabva zvazoitika ipapo. Vakabva vazotanga kurovana nemurume vachingogara vachingonetsana kuzonosvika achizorambwa nemurume. Pari zvino tinongodzwa zvichinzi agere kumba kwasisi vake, but inini ndakamuitirawo mhiko dzekuti ari kufanira kuti ange achizotambudzika zvekuti anosvika pakudzokera kumusha asina kana chaainacho, and haafaniri kuti ange achizodzoka zvekare kuno kuSouth Africa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.